Kudai wadzoka mwanangu. Joni rave hari yofadziro farifara zuro rawo masedo varungwanana. Uchinomukaka zvapwa inga wani aya manzu ive nzwira pamuviri chimbo yarova dapi. Chingativenganisa chokwadi asi nemadzirapi. Mujoni sandime kuchemberera une kumusha iwo ukatondera. Here uchigarira mafufu kare tairemekedzwa nasi maforena atiti bufu. Tichishandira idzo tsombori dzisingakwane mai vakafa kuenda kurufu. Zvekudzokera kumusha zvinoda kufungwa kawiri. Ndiko kupera kwejoni. Kuno kana wada mukadzi akauya nemugwizi wotoziva wagwana. Vanhu vakauya kuzotsvaka mari kwete rudo. Save chichoni chejoni nyika ungaigoni. Munhu akaenda ari pasiti kudzoka ave muchingoro bhodha usisarioni. Mubereka achinosangana nemwana wemakore asisamuoni. Mbe dzaaivhura mujoni it's another story. Amai kutambira chituna vangu vachitambira grosari. Kuti ndiyo here Joni yataiziva nemitundu. Nhasi yasiya mubereki moyo uine bundu. Tandi nhasi watemwa musasa wemutondo watakugwa mutundu tande. Uya uchimupenyukwa waita uende. Vakuru vanorevei pavanoti kumba kumba. Mubereki anogashira mwana chero auya negumba kumba. Mzimu weshiri uri mudendere uri kumba. Kana zvaramba kumba mutiendere. Vanochemaura hwavo amai. Iwe here wadzoka wasauka kudai. Dai wakadzoka zvako mwanawo. Mwanasikana taiti akaroorwa izvo mapoto. Taiti mukunda agere zvakanaka izvo mafoto. Ainyemwerera parunhare mumba riri bopoto. Chekutumira ndinochiwanepi ndichidya mapopo. Kubva kunodzokwa chiro wakamarembedza mavoko. Muvhimi masango anova matema zviriko. Ukatyira kure ukasaenda uzive mberi zviriko. Enda kumusha unotangira paripo. Jara, stress, loneliness nedepression ndo zvichakuuraya chiripo ripo. Kana tsoro dzisisajoini ujoni hwacho hati huoni wechichoni chejoni. Dai wadzoka zvako mwanangu. Kumba dai wadzoka zvako mwanangu. Dai wadzoka zvako mwanangu. Dai wadzoka zvako mwanangu. Dai wadzoka mwanangu. Hello family, hello my good people in South Africa. Kana vanoda kutakurirwa zvinhu zvavo Gauteng yese, ingava rubble removal, vanoda kutama, vangada kutenga furniture, building material and any task inoda mabhakisi nemalorries, but I give Trans Motors vanopedza kuti hwa. And the only charge transport labor is free. Kungoshandidzana kaviri madiscounts otodirwa otonaya. Nhare mukavachaira pavanodavira mukati ndazwa namambo mazviparira. Menge muchaitirwa basa mahara oro nemutengo wamunofarira. Vabatei kana muda kutakurirwa gudzi renyu vanopedza kuti hwa and vari legit and very professional. Kana zvasimbiswa namambo kureva zvakarongeka and zviri legit. But I give Trans Motors vakutakurire ngwanda renyu. Chibwa.